Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ini mukoma nashi ndinoda kureururawo kuti ndakabirawo vamwe amai guru vangu. Zvino amai guru ava mukoma vakabva vachizondituka vakati uchazviona zvako. Ini ndiri munhu asingabirwi. Dambudziko rava kuitika pandiri mukoma, kunyange hazvo zvinhu izvi zvakaitika a very long time ago. Ivo vakati ndichazokuregerera nenguva yangu. Apa ndatova nemhuri mukoma nashe. Gore roga roga ndinototanga kutofunuka mumaoko zvekare nemumakumbo sezviya zvinoita nyoka mukoma nashe. Saka handizivi kuti amai guru ndingavakumbirawo ruregerero sei. That is all that I need to know. Ndovakumbirawo ruregerero sei because ndazama nepose apo pandinogona napo kuti ndige ndichivakumbira ruregerero. Pane pamwe pandakatombovatengera Zambia matenesi, kafoni, ndokubva ndavatengera negrocery on top. Ndakazoti ndaenda kuZimbabwe nekuti ini hangu ndinoshanda kuno kunyika yevatorwa kuno kuSouth Africa. Saka ndakaenda kuya ndikabva ndavakumbira ruregerero kuita zvekutopfugama hama dzose dzainge dziripo. Ndikabva ndati mai guru, ndinoziva kuti ndakakukanganisirai, ndinokumbirawo kuti munge muchindiregerera pane zvose izvo zvandakakukanganisirai. Vakabva vati ndakakuregerera kare iwe. Zvino mukoma nashi ndakazoti nerimwe zuva hangu ndichitoita hangu mabasa epamba pavo ndisati ndadzokera kwangu, ndopavakabva vazongoswedera padhuze neni vakati ndanga ndichingotaura hangu pazere vanhu nekuti ndanga ndava kuda kungobvisawo nyadzi, asi kukusunungura handisati ndakusunungura. Ndichazokuregerera hako asi kwete izvezvi. Mukoma nashi ndakanzwa mwoyo wangu uchitsemuka ndikati asi nhai mai guru, handiti mwana akakanganisa anorohwa here? Then kana arohwa paya, kana mwana waona kuti anyanyisa kuchema obva wazomuregerera. Makore mangani nhai mai guru zvinhu izvi zvakaitikawo ndichiri mwana mudiki? Vakabva vangoridza tsamwa zvavo, vakabva vati kana nguva yakwana nichakuregerera, wazvinzwa, usada kunditsamwisa. So zvakaitika panguva yacho iyoyo mukoma nashi, amai guru ava vainge vaine mari yavo yavainge vainayo. Iniwo makore acho iwawo mukoma ndainge ndiine musikanzwa. Zvino ndakazoti ndiri kumba kwavo ndokubva ndachizoiona mari iyi vainge vakaita yekutora vakaisungirira mudhuku, ndokubva ndazoitora. Saka zuva rekutanga ndakaba 20 US havana kana kuzviona. Zuva rechinamba 2 ndikazvomura 100 andokubva ndachizongotora yose. Ndopavakabva vachizoti mari yangu mukoma nashi, kuti ndige ndichizotobvuma kuti ndini ndainge ndaiba mari iyoyo. Pakazotouya mapurisa, kwava kutanga kurohwa, ndo kuzotobvuma kwandakazoita kuti aiwa ndini ndainge ndaba mari iyoyo. Imwe yacho mukoma ndakaitora ndikabva ndanoiviga mune rimwe zibako uku kwandaipota ndichienda ndichinosiya zvinhu zvandinenge ndaba. Takazoenda kuya tikabva tachizowana imwe yacho iriko. Imwe ndiyo yandainge ndashandisa zvangu apa zvacho zvaitengwa, mabhisiketi, mathings, mazepe, zvinhu zvakangosiyana siyana. Saka vakabva vatsamwa kwazvo. Saka aino kuti mukutsamwa kwavo ndopavakabva vachizondigadzira, yeti ndainge ndatobatwa kuti ndini ndainge ndavabira. Saka vakachizonetsana zvekare naamai vangu, amai pavainge vachiri vapenyu, amai vachiti iwe sunungura mwana wangu, iwe sunungura mwana wangu. So handizivi kuti kusada kundisunungura in time inhau yekuti vakazonetsana here naamai vangu, because ndatambudzika ini mukoma nashi. Ndiri munhu ane mhuri, but pagore roga roga nditori nenguva yekuti makumbo angu nemaoko anofanira kuti ange achizvimba. Kana azvimba kudaro mukoma, ndinozotanga kufunuka zvokuti mega munondinzwira tsitsi. Kana kubasa ndinotoita mazuva, dzimwe nguva ndinokwanisa kuita kana 5 days ndisingakwanisi
kuenda kubasa. Lucky enough murungu wandinoshandira anonzwisisa hake, akatomboenda neni kuna family doctor wake, apo pandakazomuudza kuti ndo problem iyo yandiinayo, asi handina hangu kuzomuudza kuti zvose izvo zviri kukonzereswa nahama inini mushure mekunge ndavabira. Saka akaenda neni kuna family doctor wake, uyo akati maybe icancer. Vakaita matest akasiyana siyana mukoma, but all the test came out negative. Vakangoti ameno. Saka ndine imwe cream iyo yandakapiwa zvekare, ndinopota ndichiti pagore nepagore kana kuri kunzi cream iyoyo inenge yapera, because you cannot just go kunana clicks kana kunana discam obva wanoitenga pasina prescription. Saka kutobuda zvekare mari obva watombotanga waenda kwa GP, then obva achizokunyorera prescription kwava kuenda kufamasi. Mukomanashi, dai kwanga kuri kunzi haisi cream iyoyo sezvainge zvichiitika padaige ndichiri kuZimbabwe ndisina kana mari yekuti ndige ndichikwanisa kuenda kumadoctors. Mukoma, paya pandinenge ndichiti ndinenge ndichifunuka, hakusi kunzi unenge uchingofunuka chete. Dzimwe nguva mukomanashi unototanga kutotsemukira zvekuti unenge wava kutongobuda ropa apa zvichirwadza. Mukomanashi, unoita usiku hwose uchingoridza mhere, uchingochema chete, because the pain will just be too much. Asi kubvawo murungu, kubva zvaakazoenda neni kuna family doctor wake, kwava kuchizondiudza kuti ndine cream iyo yandinofanira kuti ndige ndichizopota ndichizora, because skin yangu inenge yava too dry. Apa ndinenge ndakazvimba maoko nemakumbo. Saka nekuda kwekuti apa ndinenge ndakazvimba, apa skin iri too dry, inobva yachizotanga kustretcha zvokuti inenge yava kutsemukira ndobva ndatanga kubuda ropa. Zvinenge zvichirwadza kani, unenge uchishaya kuti oita sei, kumira kwacho unenge usingagoni, kurara kwacho zvinenge zvichirwadza. Mukoma, ndirowo dambudziko rangu iro randiri kusangana naro. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo. Handizivi kuti kunzoko kune vamwe vanhu vaMwari here vanokwanisa kundinamatirawo, so that ndinge ndichikwanisa kuzopora. Ndiri mujeri mukoma, izvezvi gore zvaratanga kudai, ndinotoziva kuti kana mwedzi uya wasvika jeri rangu rinenge ratanga. Ndinenge ndava kuda kukandwa zvino mugehena for 5 days, ndinenge ndiri mugehena. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi kana kuri kunzi kune vanhu vaMwari kunzouko, please ndibetsereiwo, ndaneta ini nekungoramba ndiri mujeri. Hanzi gore zvaratanga kudai, so ndinoziva kuti very soon nguva yangu yekuti ndige ndichirwadziwa inenge yakwana. Pakaipa amai guru ava dai vakwanisa kusunungurawo mwoyo wavo. Hongu mukoma ava vakakanganisa, but zvinhu izvi handisi zvakaitika vachiriwo mwana mudiki. Zvakangoma hazvo veduwe, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndoda kureururawo kuti ndiri murume uye zvekare ndine makore 34 years kuberekwa. Ininiwo ndakadanana naamai inini munin'ina wemukadzi wangu, iko zvino vava nepamuviri apa vane murume zvekare. Saka ndanga ndakavati wadi wabvisa nhumbu iyoyo yauinayo, manje ivo vari kuramba. Ndiri kutya kuti ndige ndichizozvara navo, because ivo vane maproblems avo avainawo, vanongogara vachingorwa nemurume, in which I can see kuti munhu wekuti ane bad character, zvekuti kungorara takangorarawo tose zvedu zviya zvekungotiwo semunhurume. Kana wavhurirwawo makumbo hapana paungazoramba, but chokwadi hapatomborina kana future apa pavari. Saka because of that bad character ndambozama kuti ndige ndichivanyengerera kuti vange vachibvisa nhumbu. Zvino vari kuramba, vari kuti kubva zvandakaroora sisi vavo, hanzi vakatongogara vatozviudza kuti vanozoda mwana neni. But nyaya ndiyo iripo mukomanashi yekuti inini hangu ndiri kutsvaka nzira dzandinokwanisa kuvabvisa chinhumbu chacho ichocho. Handidi kuita mwana nemunhu akavhengedzera kudaro, mangwana handidi zvinhu zvinozondinetsa. Nhai kune n'anga here dzinokwanisa kundibatsira nhumbu iyi inge ichizosvotorwa?
kunyange zvikanzi munhu ndopaucharomba apa, ndakazviudza kuti zviri nani kuti unge uchizoromba zvako iwe Farai, not his real name. Ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ko kana mainge makaona kuti vane bad character, why is it makazosvika pakurara navo, makadi makangogara masiyana nazvo? Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, chitupa changu vigai zvenyu. Inini mukoma Nashi ndoda kureururawo kuti dzimwe nguva ndinorota ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Mudzimai handina ende handitomborina kana feeling zvachose kuti ndinoda vanhukadzi. No, it's not like ndinoda vanhurume, but nditongori bore ndiri ndega kudai. Kana ndikazvibatsira paya ndinobva ndatonzwa ndatova bore. Ndakazotosvika pakuzoto-order chiri chidhori paShein. Zvidhori zviya zvekuti chinenge chitongori chidhori chekuti unokwanisa kuita nacho bonde, uye zvekare ndikabva ndachizo-order zvimwe zvinenge zvingori sikarudzi yemunhukadzi chete, yekuti unokwanisa kuzvifadza nayo, kungopfekedzera chobva chatanga kuita up and down uchitoita sekunge uri mukati memunhukadzi. Zvinotofadza chaizvo. Saka ndakagomesedzera kuitawo girlfriend apo pandainge ndiri form 6. Hamenowo kuti chii chakaitika. Mukoma Nashi nerimwe zuva ndaiva munhu wekuti ndaifarira kunamata kwazvo, so ndakatobuda mukoma ndichienda kuall night prayer. Saka ndakati ndichifamba ndakabva ndasangana nomumwe mukadzi. Mukadzi uyu ainge asina kupfeka. Saka mazuva acho iwawo kuma areas ekwedu kwaiva nomumwe mukadzi ainge achipenga, aingofamba achingotenderera chete negeto rose asina kana kupfeka. So ndakangoti zvimwe kuda ndiye, but akabva achizondidaidza nezita rangu. Akabva ati, iwe Steve, not his real name. Mira ipapo, wazvinzwa here Steve? Usandivhairira, usaramba uchifamba. Kana ukandivhairira uchazviona zvandoda kukuita. Saka ndakabva ndatanga kumhanya ndikati benzi iri ko kana rikazondirova. Mukoma Nashi akabva atombondimhanyisa. Ndikati akangondimhanyisa for about 50 meters or so, ndokubva achizotanga hake kuseka. Akabva adanidzira kuti uchazviona chete. Saka zvinhu zvekuti zvakandinetsa, kunyange pandainge ndichifamba ndichienda kuchechi ndichiti ndofanira kutoti ndige ndichitonamata nezvazvo, ko benzi iri razoziva sei zita rangu. Ndakazoti ndasvika kuchechi mukoma, ndokubva ndatanga kunzwa hangu nungo paya vanhu pavainge vava kunamata. Inini mukoma ndainge ndava kutotsumwaira ndichingotiwo God bless me, God bless me, zviya zvekungovharavhara vanhu. Mukoma ndiye uyo goni nehope usiku hwose. Mukoma Nashi ndainge ndava kutoridza zvangu ngonono. Saka mangwana acho makuseni zvekare ndakazoti ndava kuenda kumba. It was somewhere kuma 5:30 kunze kwainge kuchiri kwakaita kakusvibirira. Zvekare mukadzi uyu ndakamuona, but ainge ari nechekure neri. Ndokubva atanga kumhanya, haana kana kukwanisa kuda kundibata, but pane zvaainge achida kundiudza mukadzi uya handina kukwanisa kuona kana chiso chake, but ndopa ndakazozviona kuti rainge risiri benzi riya, because benzi iro rataiwanzokuona risina kupfeka. Iye mukadzi iye ainge akaita mutete, then uyu wacho akandimhanyisa ainge akaita mukobvu. Mukoma ndakabva ndangotiwo amenowo maybe mashura. Then mangwana acho manje ndakati ndakarara, ndopa ndakabva ndachizorota. Ndakarota mukoma ndichichata neumwe mukadzi ainge akanaka zvinengei. Mukadzi uyu mukoma aiva neskin yaita kupenya, aita sekunge ainge aine skin yemadiamond, akanaka kwazvo. Aiva nevhudzi rainge rakareba, achiita sekunge murungu, achiita sekunge mukarati. Maziso ake ainge ari eblue zvekuti ndakati ndakamutarisa ndikabva ndati uyu ndiye wandinoda kuti
ange achizova mukadzi wangu. Ndikabva ndanzwa vanhu vainge varimo mubuilding matainge tiri vachiti aiwa zvichava saizvozvo kana wamufarira, aiwa wafarira mwana wamambo ende mambo vachakupa mwana wavo. Mukomana kubva ipapo ndopandakabva ndachizotanga kuita malaki. Kusvika pari zvinozvi vanhu vazhinji vanotoshamisika kuti iwe nemari yose yauinayo wasarudza kuti unofanira kuti unge uchizova bachura. Mukoma ndakazoya kunoku kunyika kwevatorwa ndiye akatonditungamirira akabva anditi zvatava nemwana. Zvinhu zvese izvi zvandiri kutaura mukomanashi ndinoita sekunge munhu ari kutaura zvinhu zvisimboriko, things that do not even exist, but ndo zvinotoitika mulife mangu. Akabva anditi zvatava nemwana unofanira kuti unge uchitosvinga kushanda, ndichakuvhurira nzira dzako. And at that time ainge achiuya kwandiri aine kamwana kacheche. This was after I had graduated. So ndakabva ndachizoya kuno kumukoma. As a lawyer I quickly got a job. Pasina kana nguva ndikabva ndatanga kuwirirana neumwe muvhesi uyu aitofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri gay. Ndokubva achizonditi if I can start a company he could try to assist me because baba vacho vaita zvematenders. And sezvandainge ndakaudzwa nemukadzi wangu uyu kuhope ndo zvakazoitika mukoma ndikatanga kuita zvematenders. Ndine imwe mari yakawanda kwazvo mukomanashi, asi nyaya ndiyoyo ndinorota ndiri kune imwe nyika kwanditori nemhuri ikoko. Nemukadzi uyu tatova nevana 3. Saka mukadzi uyu unondipedza simba. Ende ndinoti paya panguva yandirege ndichizvibatsira ndiri ndega ndinongoona sort of like a vision. Anotoya kwandiri obva atoti ndanga ndichikufunga, obva atotanga kutosika neni bonde tichitofadzana nyama dzedu paya. Then ndinozoti kana ndapedza paya ndopandinobva ndaona kuti ko ndiri ndega, but zvinongoitika kwemaseconds, so ndinenge ndichitonzwa kutoti nditori naye. Ndo zvinoitika izvi kwandiri uye zvinondipedza mafeelings. Kunyange mukadzi akanzi auya kwandiri asina kana chaakapfeka ndinenge nditori bore nechekare. I feel like I am happy as I am alone. In the spirit ndine vana vangu 3. Physically andina kana mwana and I don't even think I want to have a child as for now. Asi zvinozongondirwadzawo kana ndichiona mamwe mafriends angu vaine vakadzi vavo nevana. Ndopandinobva ndangofunga kuti saka nemari yose iyi yandiinayo kana ndikafa ndichavigwa negonzo kaini, uye zvekare mari yose iyi yandiinayo ndianiko achazosara achidya nhaka yangu. Mwoyo wangu unobva warwadza. Usiku ndinobva ndazomurota manje mukadzi wangu uyu achichema. Life inobva yatombooma zvekudaro. Saka ndakatozvidzidzisa kuti I don't have to regret at all. Ndinofanira kutongoti ndingogara ndichingofara chete because iye anoda kungondiona ndichifara each and every time. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.